Maswera sei? Utaswera maswera sei? Kuzvamunenge mukuya nekahembe dzemwana ko madhirezi angu kuti waruma munokumaona we. Iwe ndiwache hembe dzemukadzi kani? Ndakatyiswa ere ndiwache hembe dzemukadzi? Anti rudo here kutyiswa papiko. Iwe murume anowacha hembe dzemukadzi akatyiswa mane rudo rwechiko ina ndinotyiswa kana ndiwache hembe dzemukadzi. Ndatowacha dzemwana kwete dzemukadzi ndakatyiswa ere. Kwana murume anowacha hembe dzemukadzi akatyiswa. Saka kuti ndiwachirawo hembe dzangu kudyiswa papiko idzodzi dzemwana dzamawacha zvakashate. Dzemwana ndowacha noti mwana anotamba nemadhaka achibva chikora yotamba nda kumhanya nebhora chese kwete uyo ungawacha hembe dzemukadzi kudyiswa ukasvikayo hanzvadze kuchiwachira mukadzi hembe iyoyo unoti hakuna rudo rwakadaro mani kudyiswa iwe ukasvika baba wako achiwachira mukadzi wako hembe iyoyo rudo rwavo zvavanaro nemukadzi wavo hakuna rudo rwakadaro mani murume awache hembe murume awasuke mapleti kudyiswa ndedzemwana idzi murume anongowacha hembe dzemwana chete kana dzake dzasviba asi murume awache hembe dzemukadzi kana kusuka mapleti kudyiswa iko wambozviona kupiwo wambozviona kupi maswera matobva kubasa ndanchizokubva kubasa aiwa makaoma aiwa